Washanoman, them should now. And I got to Nyosi. Hapana patinozotsva kunge Tuesday. Vabva vatipfeka chef Jampero, Gonza Daniero, Kunetsange Gatero, ndagriita mafanzi ngati mhoro, vavaine hadise pirire chimero, chef Jampero vari mushepi yeskochi, panyaya dzengoma madingata musandochi, vanoziva kumangoma kuti ndiri kochi, ndangosvika ndovabvarura mabhachi. Ona mudhara kuti vachitamba, chibaba inini zvangu ndichiimba, ikungoratidza ranguvo simba, handizotsvedze kunge futi muramba, hanzivo hoyo futi muchiseka, kuratidza kuti ngoma rasaka, tarisaone zvandakapfeka, unotsaona kuti ndasvika. Avhura ziso kuita chishamiso, takurira kunge gitari yaramacheso, chava chiziviso, vari vatouya tawana ruponeso, hatikunokofeyo, ira paredhiyo, enda nchongoyo ndinogaya sechigayo, kuya unge zviyo ngoma dziri mumwoyo, vanoziva kumangoma kuita ndisinhiyo. Tasvika patenapo, havasi futi wovheri chipo, vofuti vatone bhekapo, havasi vakadza vaisewo mekapo, Jambero. Aiwa mudhara uri hiro, usazoteerera vaive chimero, nekuti vanongokudhorozera kuzera, hanzi mazita. Yakazouya ingori basi, vakapisa mvero patasengerwa iganda, vataurira kuti vachitamba machai, kume wen, anomira ari wen, vandotanga punga ndinotanga yangu plan, vandamuka makiseni, chipata utani, vate kuti ndinotore